Nyaya yazokora mutu manje spiritual daughter wa prophet Mano Makandiwa adzoka zvekare and this time adzoka zvine power. Prophet daughter Magaya mambenge vaisa chikumbiro kuburikidza nema lawyers avo vachiti nyaya iyi kuti inyatsonge ichitongeka zvakanaka tikukumbirawo kuti avo prosecutor vabve ipapo nekuti hatisi kufara nezvinhu zviri kuitika izvozvo, saka avo vari kukumbirwa kuti vange vachibva ipapo ama prosecutor general avo nekuti vanze vari biased zvakanyanya, vanenge vachida kuti vazotonga nyaya iyi vachifevhera chechi yaMakandiwa nerival nenyaya dzekuti macheches mahombe vanenge vachirwisana nekuda kuti inosara iri nevanhu vakawanda ndeipi. Asi ipapa zviri kuitika ndezvekuti vakuchiudzwa kuti aiwa isi tinoshanda constitution, hatishandiri my emotions, hatishandi tichitaura kuti nokuti iwo unopinda cheche kwaningi, iwo unoita zvokwaningi, isusu kunoku tinongoshandisa mutemo. Saka hakuna mutemo uri kutaura kuti prosecutor general abve panyaya iyoyi. Saka ndiri kuona kuti nyaya iyaya yadzoka kunotsimbirira vaMagaya, kana iro yanga iri nigirine yavanga varipo kura kuti nyaya yavo chikumbiro chavo changoraswa zvikanzi muri kuuya nezvinhu zvisina musoro wese, muri kungoya netuma silly excuses, uyai mufese the music. Ndo patave iko zvinezvi muri yeZimbabwe yamakadai kuteerera. Ndiyo channel yenyu yeKulian TV. Shoko ratiri kutambira mutsamba ino pari kunzi the National Prosecuting Authority of Zimbabwe wishes to inform the public that following correspondence received from the legal representatives of Mr. Walter Magaya, Rubaya and Chatambudza legal practitioners requesting the recusal of the Chief Director of Prosecutions, Ms. Tendai Shonai, from the prosecutorial team handling Magaya's trial. The Prosecutor General conducted a thorough investigation into the veracity or otherwise of reasons proffered for the request. The allegations are without substance and were made without any cogent evidence of any prosecutorial impropriety, whilst the complaint is premised on alleged rivalry between Magaya's church and some named church. The Prosecutor General reiterates that in terms of the Constitution of Zimbabwe and the National Prosecuting Authority Act, the Prosecutor General and officers of the National Prosecuting Authority are independent and are not subject to the direction or control of any person or authority in the exercise of their prosecutorial functions. Decisions relating to the conduct of prosecutions are made strictly in accordance with the law, the evidence available, in the public interest. According to the Prosecutor General, he has determined that there is no rational or lawful basis for the recusal of Ms. Tendai Shonai from the prosecutorial team. Communications to this effect is being made to Mr. Magaya's lawyers. Ndo mamirira ita nyaya yacho iko zvinezvi. Zvanzi hakuna kana one prosecutor general achabviswa nenyaya yekuti mimi muri kuchema chema muchiti uyo anopinda cheche kwaMakandiwa. Zviri kunzi hazvina kana nebasa rese, inyaya iri kuraswa. Zviri kunzi mimi uyo anopinda cheche kwaNingiri. Zviri kunzi kuno tinoshanda nezviri muconstitution ende isusu tinenge tichitoshanda nenyaya mhosva yese yauya. Hatina basa kuti wabva kupi ndiwani. Saka kura kuti chero iye Makandiwa acho akatouyawo imomo aya parawo yake mhosva anototongwa naMiss Shonai vacho vanenge vatoripo futi pamangirikini maprosecutor generals ipapa havabviswe nenyaya yekuti vanozonzi vari biased nekuti anenge ari spiritual daughter kuchechi wako. Saka pashata vaMagaya man, this is bad news. Vanhu vangambotenga vachifara vachiti it's good news now, abviswa spiritual daughter vaMagaya, spiritual daughter vaMakandiwa, hakusisina zvese zvezvo zvekuti zvanga zvichada kuitika. So ingori nyaya yekunzanzi vanhu muri kungosumudzawo zvinyaya zvisina dhiri, ndo nyaya iri kungotaurwa pana kuti aiwa isusu ngatiitei zvatawirirana zvatafambira kuno nekuti kubasa. Zvavangofanana ukangoendawo kana chero kushopu chero kumapoliticians chako zviriko, hapana pongatisvika kuti muri kuda kundisunga nekuti mupurisa ari kundisunga uyo anopinda bato rinotonga kana kuti bato rinopikisa, saka ndiriwe neimwe political party, saka ndichinjire munhu anokwanisa kuzondibata. Havashande vachidaro. Saka ndo mahwana ari kusangana naProfet Walter Magaya panapa. Handizivi kuti nyaya ichapera sei mhuri yeZimbabwe, asi chandiri kuziva ndechekuti kumagumo kune nyaya. Ndicharamba ndichiuya ndichitefenura ndichikuzivisai kuti ichange yapapi, asi pairiko zvinezvi apa pari kupisa hama dzadiwa. Ndoziva kuti munenge mune maonero enyu. Ndiudzei, ndakatomirirawo kunzwa.